Right, kamu berada. Berarti saya mau kok. Mau kira dari research creative banyak. Gara itu saya tahu dia right, kira lagi. Ini yang tahu saya men. Yang bakal mereka tahu. Mereka bayiwa. November. Ndakatengeserwa stand. Ndatengeserwa stand iya. Takaenda kukanzwa. Nemunhu anga anditaurira kuti kune stand yokutengeswa. Taenda kukanzwa ndanovhunza kuti toda kunzwa kuti stand ine mapepa akakwana here. Ndasvika kukanzwa zvishwado vakadaira vakati amai ava ndovari stand zvishuu ende tinovaziva ende mapepa yavo yemba akadini akakwana. Right. Tabva tasumuka ipapo. Tabva taenda kwakomishina wekoti. Tabva tanonyorerana pasi nemuridzi akatitengesera stand. Tanyorerana pasi patapedza patasainirana kubvaisa mudhingo. Tapedza patanopanana mari dzedu dzokubhadharana stand. Ndagara kudaro ndakatanga kugadzirisa pastand. Pastand panga paane makore. Muridzi westand anga akaita foundation pastand. Asi foundation yanga yaane makore yanga yaparara. Panga patoita churu pastand. Saka ndakatanga kutimbisa churu pastand pai vandapedza vandafila box vandapedza ndatoona uyo akandichistira stand. Ndikati ndada kuita change of ownership pamapepa echi yestand nokuti ndavhara box. Zvikanzi mapepa hasati awanika. Asi mapepa aya mafaira acho atoripo. Kunzi mapepa aya anenge akabika. Ndati saka imi muchigadzirisai kuti ndiite sei ndiite change of ownership. Zvikanzi zvose zviri right. Apo zvino ndakatanga kusumudza imba yangu. Ndasumudza imba yangu ndapedza ndapa rufini. Ndatopedza kuisa ring beam. Ndipo ndakazofonera. Fonera pai zvikanzi amai ndikukumbira kubvunza kuti pastand pamuri kuvaka makatengeserwa nani. Ndakati ndakatengeserwa naBeauty Chirimo. Zvikanzi ndandichikumbira kuti muzouya kunoku tiite setionesana. Zvakatanga kundinetsa kuti chachii futi. Ndakati alright ndaenda. Ndabva ndanoonana naamai vaya. Ndaonana naamai avo akanditi stand imimi yamuri kutovaka imimi tori stand yemunhu. Makatotengeserwa kechipiri. Panditori nemunhu akatoitenga kare 2014. Ndimama vangu vandifonera. Zvakanzi ndakatotengeserwa munhu 2014. Imi matotengeserwa kairi. Sei? Zvikanzi ndozvandiri kutotaura izvo ndozvandinoziva. Ndabva ndafonera muridzi akanditengesera. Ndikati ndo mashoko akubuda kupi? Akubuda kuno. Zvikanzi aiwa musatye vanhu ivavo ini handivaziva. Ndozvaakangondipindura. Ndikati amuvazivi sei? Zvikanzi ani vanhu ivavo vanotombovaziva. Chandinoziva chete ndekuti ndakatengeserani imimi stand. Ndikati alright. Zvishwadi amai avo takabva tatora naamai avo. Tabva taenda kupolisi. Taenda kupolisi nyaya yakanetsa. Musikana abva abvunzwa. Musikana akati inini ava ndisi kuvaziva. Ndiri kuziva ava ndakatengeserwa ndakatengesera. Nyaya yanetsa kupolisi. Musikana akavharirwa. Akatengesa. Akabva avharirwa. Avharirwa musikana uya. Tagara isusu kuno kukunze. Ava biyangu vakati imimi manje makatita sei? Makatonyora mari yenyu. Because imimi makatotengeserwa kairi, stand akatengeswa kairi. Saka imimi makatonyora kati pastand.
tikati zvakatanga kungondinetsa zvatanga kundinetsa mai musikana avharirwa zvakanzi covid yanyanya vanhu vakuburitswa musikana akanzi abhadhare bailout abuda kunze ini ndakabva ndatanga kurwara apo ndakarwara dzapfungwa handisi ndakarwara nokuti kana koti akatotora nguva ichondimirira wachandakaita ndakunzwawo zviri nani vakanditi shingirire muye kukoti isho ndakatakurwa nemundabva ndaenda kukoti svika kukoti ndikuvandibvunzati makatengeserwa here stendi nama yavanitati zvikanzi saka pakazouya avo vachitora kuti mimi makatenga stendi makatengeserwa kechipiri makaita sei ndikati iye muridzi wachina akaramba kuti nini handivaziva handina kuvatengesera vakatengeserwa makatengeserwa nemurume wangu ini singatengeswa ini handivaziva musikana vapiwa mutongo wake kupi koti apiwa mutongo wake akanzi community service musikana kuwa community service tabvatadzoka yokuti akatengesa stendi kairi akaita community service yokuti atengesera inini hanzi community service atengesera inini ava ndopa vakanditi mimi bvunzai kuti saka mimi muchaita sei pamudhuri wenyu ndakabva ndabvunza pipi ndikati saka apa musikana wazvanzi community service saka inini muchaita sei pamudhuri zvikanzi napipi imimi muchapiwa mari yenyu yemudhuri wenyu nokuti ava vari kuti vada stendi yavo vada kuramba vari pastendi yavo saka ngavati kudzorerei mari yenyechi yemudhuri uyu musungwa wenga akudzorerei mari yenyechi yestendi oraisi zvadaro ndabva ndabuda pakadzima ndadzoka tagara-gara ndabva ndatofonera abi yangu kuti ndinzwa zvakamira sei panyaya yemudhuri wacho abi yangu vakati vavandiudza kuti nini isu hatina mari yatinokudzorera nokuti iwe ndiwakatoyazovaka pastendi pedu iwo wakatengeserwawo nekuti stendi yakatengeswa kare saka isusu hatina chatikwanisa kukurifana chiripo ndekuti iwe ungatopwanya mudhuri wako kubvisa pastendi inini mutemo wangambonditi ndipwanye mudhuri ende ini handikwanisa kuti ndipwanye chi mudhuri imi makanzi munofanira kungondidzorera chi mari yangu yemudhuri zvikanzi imi makashandisa mari ndabva ndachine mari ndakashandisa 18,000 ozi ndakatotengesa motikari yangu D14 muwanda saka mari ndakandinayo kuti stendi ndakatenga muna November December ndakanatopedza imba yangu yange yatopapa ndofunga wakambobvunzwawo nedaro kuti ko imimi paiunganidzwa jecha matombo makondireti zvokuwaka kusvika imba iwakiwe kusvika parufini mamusingaone here kuti kune munhu ari kuwaka zvikanzaya takatozvizwawo izvozvi kuti kune munhu ari kuwaka kustendi titaure izvozvo vamwe nyaya maniro ayakaita ini nemurume wangu akatengeserwa stendi akazi vatengesa mudzimai wemurume mudzestendi akatengesa isu yapo atengesa aive witness akapindirana pasi ini sakatengeswa stendi nemuri zvitiyana mutsanga ane mapepa andinawo kazi angariwitness yekuti ndatengeswa stendi nemapepa nditorina angavatengesa stendi avakazotengeswa nemudzimai nokuti ashaya murume vakatengeswa stendi reki tunenyini ipere nyaka zvinyamasena ipere nyaka zvinyamasena kanyora ndipapa mapepa yespeed form rebhuku ravanozora zvishumiri patikatengesa pakandikazvisi yeplani yavakazoiswa mukainzi mufotokopi ini original zvakakanganisendimai akasena second signature jeni second signature jini vakatengesa navarume Albert murume wangu okusaina vezaniza yakazotengesera Albert masemine imatimikazi akazokutengesa ngazakari angati isakataiwa kune murume nedzesina nemapeka mukadzi akaruinesa pana pakasaina akasina murume wakatengesa stendi zvisinizvenendera Kuda
Masanangura maita mati murume akatengesa mukadzi akari worthiness. Ndobva paruye ndakasaina here. Yes, it says 055. Hii agreement imeitwa kipindi. Moja na namba. Moja na namba. Ndio. Wewe kupatia miezi mitano. Kupatia na miezi mazuri. Kupatia. What are you? Ayo, kana si alikuwa ndio. Kwanza mama wa Rafael. Hamsina. Na kazi matatu. Ngozi. Ubadra ukanzu. Mambo zena. Ai, ndina kana ndaiziwa ende kana vanhu vese vavanhu vaziva. Ona witness. Aya, wasimutenda matosane witness. Aya, simutenda kutoka wali forward. Abatukora bana zese mukota akara Kutoka wali forward. Bilunga 68/055/029 G25. Jakasaina kuti baba. Apa kasema sikaba G25. 68/055/029 G25. Now. Zibaze. Tawa yini ba? Agara. Maenda ukuoti malanzi. Ubi. akatengesa stands murume vangu inini amai vemusikana uyu ndo first born murume wangu number 2 so mwana andingati kashengete nokwadzi nemusikana iyeyi murume wake kuenda mutango aidriva uri pamabhongo ndokutenga stand yake nomusinachiwa atenga stand ini murume wakashanda kukamusika manzwisaka ane nyaya yedu inovasikana chwaka ndangoti nzimuka ndikutingisire vantu zvadaro zviya zviya tiende mutangwa mukadzi uyu anga mukadzi vechi 2 mukadzi akafa mukuru wangu inini saka vainetsana nemurume vake kuti achitiva namakadzi vake chichiva nemachingoogaganisana ndoka akachiya kumba akati mbuya inde akutengesa sendi because ndikueni hande vana vangu ndakafaini vanokwanisa kuendesa mukadzi upi kuimba yangu ndakazvisva kutengesa zvachiniki saka muona mambina akati kanifonesisa mukadzi akuyaaaaa kanifonesisa wangu yatengesedi namaini mari zvakamufonera uyu beauty nafenda mutambo uye mangu abva mabhongo wako oizvatuka nari kutungisa usagara kushamba avari kuharare kwako unembe yamuko ndoka ndikafonera uyu nemuni wake kune stendi nemuzuka asi vari kuharare kuvanhu vavo ende mutaurira ndovaenda vanhu vanotaura navego mapapeta mutadzi mukadzi wake ndosaka mukura masinesi kuyakaenda nemunhu wake kumba kwabva vasvika kuine mukadzi varimo ndobvatsana zvinhu zvavo zvese ini kumanya ndakabata plani plani aiva kabhosiri rakaitwa kubhosi rakaitasa plani yacho yakaitwa kubhosi 7 room iye hanzvadzi yemusikana wabhuzi wangu futi mukomana beauty rakava nanzvadzi yabeauty nekutengesa stendi akatomira mukuda achiita zvechikwaa saka plani yange nanzvadzi yakaiva kabhosi ndopa akafona dziboko amai modharuka ikoko ngowakwekuplani najohn abva anadzaka stendi atengesa zvese mukadzi murume zveshuakafona nanzvadzi yake beauty yakauya neplani yake akaenda padhauri chakona pastendi vakava pane bhosi zveshuwa ndobva vapapani akaaaanza tobatagara amwe vakazengwa akudhara kuti matsvak south africa murume uyu aidhara matsvak south africa ndikaiva namari murume veuyu vamuneho wendakatanga kufa makangoti munosumbaa then murume uyu kuti abva kusouth arabia kuma vangoti munosumbaa sekuti achibhaa musikana uziva musikana kuti varume vavese vaita sei vapa vachimusana stendi
ndo pakasvika kunokwadzapa saka jose mabhundu jose kutengesa stenja jose mabhundu pakasvika nekatengesa 6.5 vakatengesa zvakatsiiae amai vakaitandikawo vakavakatiswa chinhu mapuresa 6.5 zvavanotaurawo saka ivo vachiti tikuvaka aikuti mapuresa aivasuziva zvazobuda manje amaindaudoti makativarwa mwana mustendi akatengeswa mapepa anendomakuvara ese ini panapa ndiripanchitandirimbokati kuibhaisamaplani yake yakaenda kubhindura yakadzoka yakapinda mukatsoo yakati kurwa zvese zani yakati iri box namukavaka iri handiide nokuti ikoteji iri kuno kumberi imdakutameni yakumberi koteji nobasire kuseni chapfuza ndiri ndibhaisa plani yakusanaa zvakakurwa kubhindura kwakurwa mukatsoo zvese ana zvinyorwa yazonetsa nyaya yamai yakatwasungisa navandiaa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 kaenda kubhira chinochongwa akapuwa 2 months komisesupakusichazvakanzi tikukupa nguva chetongochechekuti utsvage mari yekudzora mai wechadzora amai vachi mari yavo ava mai havana mhosva nokuti vakatovaira chinhu chavo chakasaina signature nomurume wavo ende signature yemuvi inoona kuti akasiyatengesa chinhu chekudhara vatova mbavha ifaundi yakachabhiti yakapinda kocha kutaura kuti zvakakuri kuti mumadzimai muri 2 motaura kuti amai mumakusabhureni here kana kuti moita sei imwe yese akatokuti haizvibvisaitingisaikushinamuritaji antirobhadharawo kuti avanobva kuti but nyaya iripo chete vationa kuti nyaya iripo nevavaridzi vachona vamatangoti vakati mimi chamukatoisa ndezvekuti mutobvisa mudzi wenyu isati namari yatokwana vanga vati vanofana kudzorera mari yangu yemudhuri vodzorerwa mari yangu estendi usara ndinakatozovapa idea aftercourse kuti haina tomboitoiibvunzausaamudhuri vakandikoini mai vakaseipasaa ende nyaya iyi eda yakusive koti zvinopasa nokuti muri kuona nyaya iripo kana iri pakati ende munobvunza anoda kubvunza mese munoramba makamira padzivhowani imi makana mokudza mhosva makufabata zvatumirirani saka mese kana makangoma musoro munoramba makamira panzvimbo ibodzi saka nyaya iripo chete imi ndekuti mowirirana kuti orati mudhuri wakaisa mari yakati mafungira angu ndekuti ninega aidha mutengesa stendi pamwe chete utora zvake utora zvake but anozotora mari yakawanda ndiani ona chiatoaamai mawe ndichiona kufingira mapepa zichizoona zvese una chideresindidhara kasi ava mai ava nenhau yokupane mudhuri manje kwandogara inini kwatinemba ini zvakaitika kana dai vakona ngora apa kwakavakwa imba munhu akavaka imba pasipari pasitendi yakairi uye ndibaita kati chipandakanyazira sindakudatsinga ona kuti ndavaka pasindi but ndandavaka koteji uye akati kunza mudhuri wavo auya abva kuti manyizokudza mudhuri andiiwochitifunzi pane munhu akazomadvesa kuti iwe wakunza yaamhosva vakasvika pakuwirirana pawatengesa stendi wapa uyu zvake bcause hamuna kumisa musavanhu vakapisa kumaisa mari kana mumwe ari kuzodaisa mari yakati handiti kungotengesa stendi mupa munhu mari yake imutora mari yechi or else munochedza amai vaisa mudhuri mari yavo yavakaisa yavakaisa baba motora stendi yenyu value here, you also mentioned 18,000, and you have value in Paya, about 20,000, no later than 15,000, 16,000.
Fish iwo mari yavakatenga standing vanofana kudzosera vaitombodzoserera hazvizoti vanosvikisa napapadishin saka ndakatombotaura navo mai avo tinotinisa standing ngatichengese stand ivimowirirana maidii motaura kuti iwo ndikona mari yakati kona mari avakati hazviti ndikona kwana 18,000 invesinadenga aiwa ndikutaura iwe 6.5 years takaitora yakatorwa nemunhu akavaa 5.5 ende vakatopuwa chimwe chidingo vatoripakunoseekuvura mari yavo makadzorwa mari yavo. Be honest so that tishande chinhu chimwe chete. Be honest makabhadharwa mari anokombotipa mari yakatipenda akabvisa $60 kairi ne$40 mari yakabvisa saka commitment kuyengeyo vakaudzawo mukoti kuti kana bhut bhosi avaindi vafana kupiwa mari pamana mimande wanotikufunaiti pamwedzi unodzoka pamwedzi mari chomwedzi wakoti kana bhut yasawanikasi kuzipa mari munyamukuzikoti so apa iwo bhut vakanoti hazikuwapa mari Right, iripo amai kutengesera kwamakaiswaka uyu makanyorera chitaura panhau yemudhuri ndowatukutanga kuvaka kumadhozi vachina vakatichesera imba iyi vakamboiyedza ndipo vanogona vakatiroburitsa hangu ini stendi yangu ndopa avo vasina kuvaka pastendi pavo tovanga vasina kana anything changa vaitawo pastendi pacho tikatoenda tese kukanzu kanoona stendi iyo tichitese handiti tikaendanamaya tikaenda kunoonekana ndovaifanisa tikaenda kukanzu tanoona mapepa tikaenda noona stendi yajuzi kubva varamba handiti uda here kuti nyaya inisovheka ndakugara mamukaratidza kusvika umwe atanga kuti ndomuatamirira iyi nyaya yekuti isovheke ingaita kuti isovheke but mwedzi yapera ndakafonerwa inini mapinda mudare zvamukataurana kudhara hatinei nazvo zvamapinda dare ndozviri basa munoda here nyaya inisovheke zisiori nyaya inisovheke don't take issues dzimveke ava vabatsiri munoda here kuti ishu inisovheke haiwa zvamakaedza zvezvataura zvanhasi kuda kuti isovheke here zvichitaura ina mama wazanai kumusoro mayatu yanga ari ma1.4 koinyama iyakurasi amondii munotopa here mari yavo ndopane ishu imiseka da munotopa here mari yavo ukubazwa chamake amai vatambi vebhora vanoexperimentbhora uyu maplaya asingagoni kugona asingagoisi uingabhora nukunzi kukuniseka pakupairikabhinekunzitaura kwakumakunzi nyaya yakapera kudhareka nyaya iri kuona restitution ndeyekudiwa ka imi ndimbopawo kutopa amaya zvinendimika hamusi kugona kunanzva amaya munopawo kudzidza kunanzva nokuti ndimunhu esi makairuzva kudhara inini in my opinion inini ndiri mutongowo kuti kana makaenda kwamajasiti mabamba abvi zvinokuti makaenda first line court sakatanga isara pasi inini kisika so ready lost but the only way yamukuinga nayo kuti nyaya yekuita munhu isina chidenga kuti tigone kufanalize nyaya iyi ikude zvakanaka kuti nini chiroziva chakagara apa kusafo achiti hongu inini ndaguma kuti ndipa amai ava state on condition yekuti inini chandokuva chitambe chokuti kutopa mari ye400 square meters dzasara inonzi 1.8 square meters nyaya yabva se handizvo zvinayisa ine mapepa iyo isiyekada ngatiboti stendi iliyo kwekuti kilomita pastendi hapana mvura hapana kana chiri kuenda hawana amai chimbomirai amai
development ikuya even masenze amutshala imidekazi ekumusala umdekazi LGB right how man I'm wondering who is who. But the eventually, Murora Weluga. It tells Murora Weluga, our new kind of Itamba, I will be. The president of the Gaza, which has grabbed two markets, what was grabbed two markets. Mazamang, Sataway, you know, ndikatisaka pamudhuri apa ndopachabuda mari yangu vakati zvemudhuri zvaisisati sisina kana basa navo isu tikutengesa stendi ne18,000 isu tatora 9,000 tinondokupa 9,000 ndikati aiwa kamuno kuti hazviite here zvikati imi makatoruza nditi makatoruza Yamuri mawaji mkana wao ya shamani. Tawasa mimi sisi wao kana wazeni bashikafu kwa tatu kwa eventually za kuregelate. Magati wa da. Muona mnarotinga stendi 18,000. Bada 5.5. Bada 6.5. Ndio. Mabada mari 4,000. Ole iko imari 9.5. Muona bae ni mara kutingisa adotinga stendi. Neshi 18,000. Wakumenyesha sasa. Ipungwa zangu za kipo waita sisi ila zangu zisi. Zisi ila zangu zikuida. Baishi. Sisi wale. For the record maso za taro. Sasa and then unaona juice. Ni two options. Either one or juice. Can we take this thing? Omega. So to say this because we are going to do inside. As I see it, you are only using it. Whether you use any platform, the judiciary, you are only using it. Don't you want it? And I think it's over 18,000. And look over 10. But you want to
pakuchaurana mazikuona hapana chakaita since imi mamusachakavakaisachakavakadevelop handiti vanhu vava makatenga pane box avamaozetibayakazogara pabox saka hapana sakukoshera mumwe hapana sakuti imi mamungaisika kudhuri pasina box ngambatizozoka endesai mune 2 options dzamunoenda dzonzvapo mazwa 2 options dzamunoenda dzonzvapo either Jose kana kuti kutengesa stand shade kana kuti muchida stand mari yamawirana kuti amunopa nokupedza ati amount kuna amai amusara mune stand zvinhu zvitatu zviripo amunokwanisa kuita vaitora murudziro kudai amai kana mudogara nestand chipadzara yavana yavo 9.5 at least was good 9.5 kunyaya ipere 9.5 amuna kunosi was mune mudhuri already uripo kudhara saka chavapaimukana manje igare pasi bhaya nomboita through the normal process hapana panochubva panosoaapinde mukaniswa hapana ndinoshamisika mabata marisisi avo bata marisisi vanatawanda kuti mwewe kasoite kumira sei aina chimiro saka ikavhai tichikavhei bhozi ini matokera mutoroti pane umwe mukawa wakatora wambonoda kune rupo mumarishandisa riri mukansela ruda kuvhara atikuwavhura mese ini ndiri kansela andikagara tukansela mambo ise kansela kana pane mukawa kanzu unogona kushandiswa kugadzira chine mugadzisa chinichi kunzwakanzwa 4 either you sell it at 18,000 moya kugara basa kayo kasiyana nemari dzinotoka handizvo asi zviri nani nemuwirirana ndisoma neningira zvatitobone mozvapavo manzwa mai mazoona zvakatauranda kubhadhira dare rikati dare rinokuya nezvatinogona basa redu sungana maitipe mwenyakumana